Right, takamira naye mubhanditi. Inzwa eka, inzwa, inzwa ka. Ukada kuziva vakuru vechunhu ichi, vakuru vemangoma ndo vatiinawo. Ndase mukuru. Zvodidi? Zvamira sei? Ah, musha semarunnings. Aiwa, ndasimba. Uswa. Handiti? Ah, but colors, ngataura nechokwadi, uri kudyei chaizvo? Because kana watarisa pawakatanga kumhanya chinhu ichi nezvawave zvinezvi, ah, zvachinja kuita songe vanhu two vakasiyana. Ah, ndingatononoka kuenda kuchechi ndadya. Handibude mudhenzi naudya. Nango zvikanzi tikumhanyira kupi, handoziva kuti hakuna kwandoenda ndisina kudya. Usati wadya. Saka akudya ndokubasa kwedu. Mukatongoita kuine function inoda kudyiwa, monishedza, monishedza. Right, handi muri munzwa, hanzi usagara wadya, magetsi anodi? Anorova Magetsi pasi. Anorova pasi. So panapa ndamira namubhanditi, pane product wo yamubhanditi iri panapa. Andinozwa kuti pane chinhu chandafarira manje. Maartist, macelebs edu mazhinji ka, ndo chinhu chavanorasika, angozongomirira kuti ini ndirichi, ndiri wemangoma. Wemangoma. Saka obva agarira pfungwa even Vagarira pfungwa, ndizvo zviya. Saka chimbovazivisa kuti ichi chii chamatipawo kuti timborova ichi. Kombucha, kanonzi kombucha. Ona ka energy drink, ona, and kanorapa futi maacids. Zvimwe zvacho vakomana senge vaya vakomana anorwa doro chaizvo zviya zvayo, makuseni bhabharasi inotiza, ona. Fini ukacheka maingredients aripo ma hapana chisingazikanwi. Zvafani zvasiyana neCoke. Coke haumbonyorwa kunzi yagadzirwa nei, but apa takunyorera zvese, ona. Zvinhu zvotozikanwa. Ona kuti Uchi uchi, utoona. sugar, ginger, black pepper, water. Saka kuna vanongozotanga kuti hanzi kombucha kanidhaka. Ona, zvafane inonzi mishonga ngoma dzomwiwa nemageto idzi. Haudhako kamwa 2 mateaspoon kakataurwa nadoctor, but ukatora 5 katumoti kombucha unopedzwa wawa neconfusion because unenge waita overdose. But akasi kadoro. Ona, vanhu vazhinji vanoti kadoro, but I-energy drink. I-energy drink. Vanoziva ginger inodhaka. Ukarova Coke sterek, unogona kupedzisira unzwa chi Unotonzwa Ona. kuti zvine zvadhaka. So kane utano hwakazara mudhara, utano hwakazara. Kombucha, fresh Zimbabwe. Yeah, so inzwa ka, inzwa, hapana chekumirira. Iwewo zvaunokwanisa kungoita ka, nhamba dziri pascreen idzi, nhamba idzodzo ka dzinogona kubatsira kuti unge uri unoona unowana kombucha. Kana uchida kuorder in bulk, munongobatana nenhamba idzodzo, otoorder in bulk, handiti? Ewa, hapana, hapana. Delivery munoita here apa? Totosvika padheni. Serious? Ndotosvika Imagine nchirapuwa. Banditi achisvika padheni pako. Isu tatongomuona paroad, tatadza, motikari haifambe kana wasangana. Aiwa. So guys, let's support our own, handiti? Mangwana ndo vanozoseka vachiti, "Onai vaiva marombe," chichi, but aiwa. Tisvika zoda mati kutsvaga Uya kama uzotsvaga. Hatisi kuba. Zvipafair. Aiwa, support yenyu toida singaiti. Yeah, so Toida. banditi, ha, muri kurira haba matiri kuridza. Aiwa, thanks mukuru. Playawo izvozvo. Aiwa, reggae dzorira, reggae dzekombucha. So from Mango Saint na Seh Calaz mubhanditi, chiti it's much love.